chakachaya munyika yeZimbabwe panguva ino kurikuonekwa kunzi anyone who is opposed to the bill panguva ino is being imprisoned. Anyone anga ari opposition kana kumarural areas kana muma urban areas kana munhu ukangoenda against the bill panguva ino pane mashoko ari kudaitwa netimu Pachedu achiti panguva ino the regime haisi kuita tsitsi, iri kuuya ichicapture ndokuti subscribe or like on the bell icon. There is a good example HAASI leader was abducted. Vanhu panguva ino vakutotya. We have seen most of the people who spoke against the bill those meetings, public consultations, pamwe vakanyangariswa panguva ino timu Pachedu vanonyora chiti Emerson Mnangagwa, the enforcer under Mugabe, has launched a massive crackdown on those opposed to the constitutional amendment bill. The idea is to imprison all would-be leaders and only release them on bail, but with stringent conditions that include not being allowed to address public gatherings. Top on the list are opposition leaders in Zinasu, Zimbabwe. In rural areas, many that spoke against Cap 3 are being handed down. We need to be stronger together than ever and resist the enemy. No to 2030. Doma developments are kuda panguva ino, maplans ari kunikwa ezvigananda panguva ino ekusilence anyone anoenda against the amendment bill. But developments aripo muZimbabwe zviri kuonekwa kunzi the regime is now using force kuti vanhu accept the bill. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi the bill conditions haana kumira zvakanaka just because panguva ino according to smart cancer in Zimbabwe kuri kunzi kana ikange rava successful zvingalida to mnangagwa's life presidency. PANECHAMISA medu nzofukiro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Musasubscribe or like, chat on the bell icon.